amai pavakarambira kwava joina church vakanga vangoti ini ndo zvako hapana nyaya pavakazoirambira mazuva atakanzi takunogara yakatanga yanzi vanhu vanzi ngavaende kunovaka kumamisha kwavo tikanzi isu takanzi vake kumamisha mudhara aive neplot kwasati kuna semlive kune imba yanzi semlive uko aive neplot rake waikoko tikanzi isusu tagara tineplot redu andika tinogara ikoko zvanzi kwete mweya wati tichanogara panzvimbo 1 Canaan ichauya tichakura tiri panzvimbo 1 chevapostori saka tikagara kwedu tega zvinhu izvozvo zvatikwanise kuzvinzwa kana kuzoenda kuCanaan kwacho hatiendi ndokuparadzana kwavakaita muparadzano wavakaita uyu vakasa vachiparadzana ndakandava kugara kuendesi ndakaita zvokuzopirwa iri nyaya yazvo kanzi amai vako ndakasiyana navo nenyaya yekuti vakaramba kunamata amai vasinganamati havagara saka inimba ndakadzoka ndakambodzoswa kudzoswa ndakaitwa pamakore anga amboti dzoke kumashure zvo pandakadzoka yaive iri nyaya yekunzi vakanga varevhwa nechechi kunzi kana uine ropa riri musango enda unotora vana vako vauye vanavo saka ini kuendesa kwandakaita uku ndakaita sekunge ndaakunoti pfuurirei kanti handina kunoita zvandakanzi ndiite chinangwa changa chiche kunzi nditore mwana ndodzokera kufamuko mwana ndakamusvikirwa arivo zvechokwadi hazvina kuita 3 days ndiri kuna mhamu hamene vakarotawo nevakaprofitawo zvikanzi mweya mutsvene wati mwana wako uyu klobasi ndaona afira kuhama dzakaisirwa chikafu mushongo ndobva ndadzoswa ipapa ndazobva ndakaona namama mwana ndazobva ndakwanisa kutora naye patakadzoka tichizobva kumapurasi tabviswoona Ishmael zuva iyo ndopa akabva kujeri ndopa ndakadzokera kuna mama tichionana tichidi mufana wangu ndokudzokawo futi because mamedu tiri vatatu indinokutanga ndinini achiteera nemusikana musikana uyu ndiwa 2004 paakatorwa angari grade 1 student achitorwa akaita zvekuya achibiwa munhu akanga akonzeresa munin'ina wangu akabiwa kumba here kana Glenview ndoko akaya akatorera matorerwa akaitwa ndeyekuti muiwe paakambouya akauya sekunge vada kungoti tibatane pamwe chete kuti aa pamwe chete adzokawo achaite zvemasoo izvo kanti achana mari zvake badira asi too close nekubvu asi chaakakwanisa kuita ndechekuti akatora timetable inoenda mama kubasa nenguva yavanodzoka nenguva inoenda mwana kuchikoro nenguva yaanodzoka tsamara mwana akazoya akabiwa kumba vanototaura wekumba vakataura kuti akauya akatorwa pano achichema achiti handisi kuda ndokutorwa kwavakamuita ndobva vaenda naye upto now handisandaonana naye saa makazoziva sei kuti mwana abiwa akaendeswa ku baba vaizikanwa because pamba pavakangoramba vari ndipavakangoparadzana vari ndopavaingove varipa taingoroja tiri kuglenvi ikoko upfumi hwavaya navayo nemastenzi matatu kubudiro 5 kumandharoni kwaive kune mombe vaive vaine karavhani kombi vakatanga kunamata vainayo zvinhu izvozvozvo mazuva ndakapedzisa kwakanga kwasastendi wandoyaenzi yaisati yatengwa kumbi yakatotengeswa ndichiriko mombe dzakatorwa dzikatengeswa ndichiriko chakanga chakasara stendi 1 musi wandakapedzisa kuzotaura navo tichinzwanana nekutotadza kuzowirirana zvavo chose ndakanga ndavataura kuti patiri kugarawo tiri kugara munhu semu yomuna mama ivo vari pamubhedha isi takarara pasi ndati kurei nanditiri pa17 isi asi inini kwandiri inini ndakanga ndakuti pamba pamwe chete aigara pandairojawo kuseri tichitoo kanga basa kandaitawo sevanhu vokuti zvese zvingava zvekusumudza mabhakezi kana zvinhu zviri zvakangoma zvese solongo zvichingondipa mari ndakanga ndakuita because ndakanga ndazvijaira kuti taitongoshanda pamwe pacho tisingatopiwe mari saka ndakavatira ndikati pamastenzi ari kubudiroko mukatipo 1 room kwete imba yekuti stenzisi mutipo 1 room tinopota tichirara tichidzoka zvedu tichidyawo tadzoka tichidyawo kuti tichidzokera tichinorarawo tichigusikawo zvaitawo zvakanaka zvikanzi wakaramba kugara neni mumwe mutsvene wakati mwana akaramba kugara neni handisina kukama neiniwo hatisina kukama paupfumi hwangu handakatenga inoti inini hapana chako ndichazvara vana vanonditeerera ndo vachagara zvinhu izvozvozvo ineni nditori muprocesi yekuzvitengesa zvinhu izvo zvinonditadza kufamba mweya wangu zvinotadza mweya wangu kufamba ndikafa ndofanira kuenda kunonamata ndiri maoko maoko ndikutozvitengesa mashoko avakanditaura kubva ipapo hatazobva takaurirana futi ndobva takapedzera kuonana chii 2018-2019 hatina zvabva takaonana kamashoko ako izvezvi ndekuti kudii takatarisana nekuwadzwa kwauri kuita nehanzvadzi yako yakatorwa yausiri kutozoti ichiriko here kana kuti ninini panyaya dzese handingamboti vari kunamata ikoko pamwe kuda ndopana mwari wavo handingambovati siyai chinamato ichi asi chandinovataurira chinhu chandoda kuti vazive vagochenjerawo vari kuti vari kunamata nzvimbo yatakapiwa nemweya asi nzvimbo yavari kuti vakapiwa nemweya iyi zvakafanana nafamu riri kuglenus harine zita ranefta
nefuta ane hama dzake dzinotozoti ane upfumu pakatofa mwana wake hama dzake dzakauya aka dzika mwana wake akatozovigwa hama dzake dziripo asi vivangu hama dzavo dzinonzi afa afa nototakaoneka ndinoda kuvapo uchenjeri wekuti ngavaone panyaya iyi kuti munhu uyu akanzi azorora atorwa nenguva yamwari atisi kuti ngaafe kuti mugona kuti kuseri kuchabudii nzvimbo dzavari kugara dzine varidzi hama idzi vanhu vamutoti vamunamarina kuseri kwavo kune hama dzisingatodo chinamadei ngavachenjere kuti dzingwa simbi nekuti kunyaya ikoko kutoenda chaiko havana kwokuenda chaiko havana vakaenda ikoko vatengesa dzimba vakaenda vatengesa saka kana nekuendao havana ndotowanzwirawo tsitsi kuti dai vari vamweka vakasikawo kupepuka vasiyawo chinamato ichi nenguva iripo vanodawo kana kuti iye wavari kuti ndiye mwari wavo ambosunungura vanhu vatora zvido zvavo chakaitika ndechekuti patakaita nyaya iyoyo ndofunga ndo yakashoka shoka kuna namudhara kudi takatanga kufonera first day zvinzi mwana ari kunzi ari kuuya kunyabhira uyai muite se muone saka panguva iyoyo takaita kunga kufutwa hatina kuenda mangwana achina ndokubva taenda takamuona zvechokwadi mwana akasvika ini ani ndakasara kunzi handita kuzoti ndizopinda mukati mama ndo akazoenda vakunditsanangura mwana vachimuona zvechokwadi akachema zvekuratidza kuti akashaya kuti woenda kupi but iye kusaidi kwake ndichizomubvunza kuti atisi kuno aiti ndakange ndanzi kachema ndobva ndakutora nababa saka isu zvedu takamuhwina asi tamuhwina kudaro takatanga kutozonza hapana pekuti mundobuda nemwana direct hamukwanisi kubuda naye takatarira kutozoaya motikari kubva kunyabhira kusvika munomutama asi titori murodhimo makoza aipinda maprivate zvamatanga so, izvi hamuzvipedze akasiyana-siyana zvekuratidza kuchikidzira kuti zvamaita izvi matidina aibvoni iko kumaprivate number aipinda tichingoti handezvenyu ndezvenyu asi chandiri kufarira ndechekuti mwana ndakatora kouyazve chandiri kukumbira kana iri hurumende kana muri muri kutungamirira panyaya musanete vanhu vari ikokoko vese varipo vevamwe vasitori nahama nevabereki hapana munhu anonzi asina hama kana kuti vatinoti vasina vabereki vari kunoko dai magona maramba makasimba vabviswe ikoko nekuti ndichigarawo pasi naye hanzvadzi yangu achitsanangura magariro avaita ikoko anonzwisa tsitsi akafanana nokutomubvunza kuti kuti mubve kugreen rooms kwamaigara kuya kunyabhira makafamba sei ndakafamba netsoka pane about 8 kilometers kunosvika kunyabhira vakafamba netsoka kuya ikoko mabasa aita kuti aiita nezira rake hazvienderani chingave chikafu kangodyika chikanzi chatopera chatopera hapana saka kune vamwe vari kutevera vari kudii ikoko dai vanzwirwawo tsitsi vabviswa ikoko kana kune vanobatsira kune vemutemo vanokwanisa kubatsirwawo vanobatsirwa kubva kumabhethi nditori nehonde kutonditorisana naye kubva kubhethi chairo hana saka akamboenda kuchikoro here hanzvadzi eya paakatorwa anga ari grade 1 iko zvino zvapandakamboda kuti tare nyaya yechikoro yahatisi kuwirirana nyaya dzechikoro asi kuda kudzidza ukamudza nyaya dzechikoro ari kuti chii ari kuti handisi kuda hanzi chinangwa ndechei haazotaura anobva atizii hazimbotauri kana kuti but ndoona kuti ipfungwa yanga atomboiswa isiriyo ivi ndakaona kana musoro akatomutengera hembe kudi totenga tenga hembe akanetsekana kufamba asina dhuku zvakakureva kuti zvinhu zvavanga vanzi vaite sevana semaudziro vakazviita hazvinetse kubvisa tinozvibvisa mbisha nambishana asi kuchikoro zvangu ndiromba kuti anoenda hatingazoiti marombe tese kuti ini ndakaitiswa chirombe naiyoita chirombe ndozva kuti mangwana anondiberekawo akawana rudzidzo mangwanira mangwana anondisopa pakanaka asi chandiri kunyanya kufara ndechekuti aiwa mwana wamai vangu ana ndakapedzisira kuonana naye 2018 kureva kuti kusvika izvozvi pane 6 years tarisina bva takaonana ndakamuona ndakamutora kumadzibaba Ishmael ndezvipo zvimwe zvamakaona angave machanges kubva pazodzoka nepamakapedzisira kumuona zvamunotiwo izvi zvakashanduka paari izvozvo anokwanisa ndanatsoona zvizhinji zokuti noti kwaari kunatsogara ivekwa handina nguva yekuti ndinoswera naye but zvekuratidza kuti munhu anga akambunyikidzwa pakodzero dzake anga akabatikana hatirambe zvedu kuti vana vanoita mabasa but nenguva dzaanototanumuka achiita mabasa dzimweni dzenguva nekutochera mvura kane zira rake aanga ari abuse anga ari abuse isingaiti inoti neimwe nzira akagonerwa kuti akatrenwa panyaya dzekusevenza but akakanganisirwa upenyu ini pamwe pacho pane panodoro rudo rwaamai wega uchizoendawo uchikura
chitoro sarudza iko kuti aiwe kuzonda kwanza kuzwachira ndiga ndabazira asi ukaona nezera rake akutozva kuti ndakunonzwa kwacha saka kuti kuti bvafasi pa 6 years ipapo kusvika zvanga akutozva kuti ndozwachira himbi chikafuka ngudi kachikangu chichatopera chapera ukanzi kuti kuswerera chingwa nhasi kusvika kumanhiro ndo chaiswerera ndotona kuti katinga na chikafuka rakadi I want to go to the Changuji Rich, but I wage. Can I get a pira on to Rochi? I am no good shower to pure Pangoyo, Kataza, good account to Ganzo, good and diesels of Fara, Saga. The Tinda Gutaka took. The Utitans was a caributi, Vana Dick, Vaisu, Rhodeswa, Varipamakuras and Gatindir, Pamutemo remained. Yeah, it goes on the ear up at coffees. Pandaka and Bombunza. Semuna akambogarewo ndichibvunza mazita evamwe vasikana vaitamba nawo mizera mudiki akatotaura kuti uninge akarurwa kwamambo ningi kwakati ningi kwakati ndichitobvunza kuti vanhu vandaiziva vamwe vachina ngasaziva kuti akachinjwa mazita nemweya asi vamwe vandoziva mazera ake akakura nawo vatonzi vakarurwa ndisingazozive iye kana kwanisa kuitika zvino kwanisa kuti kwaubva nekuzvipatara kana zvinodi timboona kuti hapana chimwe changa chakadistable pari Ore tarisiro ya muna kana kuti zvamuri kushuvira kuti imskana uyu kuti upenyu wake ugadzikane ndezvipi zvepamoyo penyu kuda kunavamo tine vamo vaitumirawo ma message nema comments achiti vana ava vakabatsirwa vakadzokera kuchikoro zvinosiyana siyana asi mimi chishuvirawo chenyu chiri pakati pemoyo ndechekuti kudi chandinonyanya kurudzira ndechekuti mwana adzokere kuchikoro ende kuchikoro kwandoroti hatunoenda Ani sloti ende kuchikuru chikuta anodzoka kumba ngave anotogarira ari ikoko. Kunoti kuno kwachona handisikona ari safe. Anogona kudzoka akatorwa zvikare.